Kusangana zvekare kwatiri kuita paCoolian TV muri yeZimbabwe. Kana uchangosvika panapa iri first time yako ndakachikukumbirisa utange nekusubscribe, ukomenta, ulike, ushare. Ndoramba ndichidzoka nema-updates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika. Panapa ndiri kuuya nenyaya just in case ngechakujamba ka. Because vanhu vakawanda vanogona kunzwisisa zvinhu zvinochiitika muZimbabwe, but panapa paCoolian TV ndo basa redu rekumeka sure kuti information yese yezvinhu zviri kuitika muZimbabwe zvisvike munzeve dzevanhu. Panapa ndiri kusangana nenyaya City Council yedu yemuHarare yaitaura kuti isusu dambudziko ratiri kusangana naro isusu ndere kuti hatisi kuchakwanisa kunyatsotorera vanhu mari kuti zvinhu zvedu zvinhingine, saka titori panzara, tiri pakuremerwa. Ndo matauriro zvakaitwa nameya weHarare achiti we are facing financial challenges due to the separation of energy services and the City Council as residents have alternative sources of water. This has led to residents feeling less inclined to pay their bills. The City Council is struggling to collect money from residents. As a result, havasi kukwanisa kuzonotorera mari kuvanhu nekuti vanhu mvura chaiyo mabill acho rinenge rapasi, vanhu havachaishandise, vanhu vane migodhi yavo, vanhu vakucheresa mabhoho avo, vanhu vakazozongoita plan B. But apa takadatarisa nyaya iyi haisi problem yevanhu, itori problem yekanzuru yacho iyo nehurumende dzavo idzodzo, kuti ndo vakatanga kunyima vanhu mvura. Saka vanhu havazorambe vachitambura kavakakumirira, because munhu anodawo kurarama, hama yangu. Unoziva, saka munhu anodawo kurarama ende munhu wese anodawo clean water. Saka akada kumirira yenyu yacho yekuti munozovhura pamunenge maakuda imimi muri kungozongochema kuti hatisina mari yatiri kuwana, pamaimbowana mari yacho imimi, because hamunotanga nekutanga kunyimwa mari, hamunotanga nekupiwa mari shoma nevanhu, makatanga nekutotanga musingachadeliver maservices akakwana kusvika vanhu vakutoitawo plan B. Now vanhu vato-used that kuti isusu mvura tinongochera mabhohos edu, mvura tinongoninga. Vanhu havachazivi kumwa mvura yemutepe muZimbabwe inei. Saka mvura yacho anenge achaidi. Kuti munhu ane mugodhi ambori nebasa rekuti achada kubhadhara mabhills enigirigini. Ndo pamune muchitotora loss ipapo. But chinhu chandikufarira chekuti meya wacho akaonera shoti iroro. Vakazvinzwisisa kuti vanhu havachisina nigirigini mabhills ari kuvarova. Ndo nyaya yacho muri yeZimbabwe. Ndakakubatirai nhasi pachannel yenyu yeCoolian TV.